baba kali baba njoli munhu wanaka ngwara kumverengo kuti ta apana zvanotiita kana ungoona ti rudo hapana, chinonyonzi rudo hapana. Unenge wazvionera hako musikana wako mugeto muMbare muHarare momwe akanakisa yellow bone rakapaka kusaidhi kumashure kumagadziko unoona zvakazara. Wakumuudza kuti hai pamwe pese unoshinyepa ndobva kumarondera ndobva kupi kubhikita ndobva angu kugwero. Wakuti hai chokwadi chaicho hama yangu ini ndinobva kumasvingo kana ndobva kumberengwa. Wotobva kuti ngazvigare handingaendi kumberengwa, kuroorwa kumberengwa ini kuroorwa kumbe ndopaunobvaona kuti apa ndidiwa pane rudo hapambotaurwi zvese izvo, munhu anongoti oraiti ndoenda. Saka unongobvaona tainyengedzana.